Extraterrestrial. Ona baby, ukandiona waona dedi. Not the baby, uyakuna toita happy happy. Tora 50 yo pokota miswoti. Pakurova mari ini ndina hutsinga fanika waroti. Ndoda kupamba matambudziko ako ndo unza happy mu life mako. Tersa chikafa ndo type yako ukanyozera meno zvako. Handidi baby no poa. Andikumbuke nyangwe rikatorwa. Ndinoda baby rinona kitisa kudya mari. Vasikana vanonakidza vanopa kuna Mwari. Kwete vanopowa ndevekwa Satani. Aiwa vanopowa vana patani. Uchigona kudya mari baby wapinda basa. Ndopa penjeni fanike nasa. Kana ndodya mari pachigafa ndite budget fanike vachina masa. Pane ka 1000 kasina basa. Ukakapedza baby wapasa. Nasu chamwa zvekunge uchafa usaita chitsotsi imwe kona kurasa. Kana uchinakidza kamani gafa nokuisa pasalari. Basa rako baby kudya mari. Nyadzisa Satani. Handidi baby nopoa. Andikumbuke nyangwe rikatorwa. Ndinoda baby rinonakidza kudya mari. Vasikana vanonakidza vanopa kuna Mwari. Kwete vanopowa ndevekwa Satani. Aiwa vanopowa vana patani. Kana tasvika panzvimbo tatita kufara ndiratidze smile kufesi. Ndoda kuspenda zvekuti ndini ndomuka ndine hedhira ine mupresi. Handidi chenji kubva kuna waita toraisa mabhondi koini mupesi. Vari kungodhabhura patani yegafa nechekure fanike madroni kuspesi. Ndobva ndaita manyemwe baby dai wapedza. Rimwe raundi gafa robecha. Tambisa mukwende nendebvu dzegafa uchinditekenyedza. Handidi baby nopoa. Andikumbuke nyangwe rikatorwa.